kulendi. Zimbabwe zvatotanga iko zvinhu zvapakaipa. Ndikukudze kuti vanhu vazhinji vasvika nguva iyaya kuti pamakashandira Mnangagwa, pamakashandira government yaMnangagwa patokwana pakudzingwa vanhu mabasa, and list rera akuenda because these guys vari kuprepare a new government. They are paving a new way for team vakaita sana Tagwirei nanani. I told you guys before kuti people like ana Tagwirei veve apana pavaizonzi vakasponsor Mnangagwa pane zvinhu zviya pakuzopinda pachinhu chese pa that project yavaigadzira vozviita for nothing. Azviite vanenge vakatargeta something. Without wasting much of your time muri yeZimbabwe, iko zvinezvi pari kutaurwa nyaya iri panapa pari kunzi zvoni. It's breaking news kuti Mines Minister Winston Chitando has been sacked by President Emerson Mnangagwa. And you know the funny thing, Chitando earlier attended a strategic planning workshop for his ministry in Masvingo. Ubvonzi ungori koko basa rako ratopera iwe andizive kuti zvinonyatsonikina sei. I know and I understand kuti a lot of you people vari kushamisika kuti chiri kunyatsotora nzvimbo chiri kuitika ndechechi chiri kunyatsoningirina, but chandiri kunzwa kunzi the move clears the path for the elevation of fuel tycoon Tagwirei into an influential government position. According to the high-level sources, Mnangagwa is preparing to reward Tagwirei with a still to be reviewed formal government role, possibly to consolidate power around his trusted business allies as internal ZANU-PF succession tensions continues to escalate. Sources within government vari kuti Chitando's removal was not about performance. This is about power alignment and protecting the president's interest. Tagwirei's rise has already begun. Mnangagwa's administration has come under growing scrutiny for awarding lucrative state contracts to Tagwirei-linked companies, including controversial energy and mining deals. The billionaire businessman, long viewed as the regime's chief financier, he has never held official political office, but is said to wield de facto ministerial power through his network of proxies. Chitando's sudden exit while he was still on duty inspecting projects in Masvingo has stunned observers. Until now, he had been considered one of the president's most reliable technocrat. However, insiders say he has increasingly chased with forces aligned to Tagwirei over control of key mining concessions. One senior official speaking on condition of anonymity described as the move as the clearest sign yet Tagwirei is stepping out of the shadow into full political control. This development follows a string of high-profile corruption scandal involving mining tenders and come amid ongoing investigations by the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAC into government contracts and unexplained wealth within the ruling elite. Should Tagwirei be formally appointed, his presence in cabinet would tighten Mnangagwa's grip on resource revenues, but may further alienate both Vice President Constantino Chiwenga and civil society watchdogs already alarmed by the militarization and oligarchization of Zimbabwe's key economic sectors. Vakomana vanyai zvenyu pachapisa. Chinhu wani chandoziva, Geza makamuseka zvenyu vakomana muchiti Geza azodai so, Geza is a toy soldier. I know, I understand that. Vanhu pese pamunoona munhu munenge mune maonero amunoita, but in other way muchaona kuti Geza was 65% right pazvinhu zvaaitaura zvese. I understand kuti vamwe amuna kufarira his approach yekuti anongoti right saka vanhu mangwana ngatingomuka tipinde mustreet dai. So I know kuti a lot of you guys were afraid of Mnangagwa's regime kuti aiwa Mnangagwa neregime yake vanotswanya because mapurisa everything zvanga zvambo mumaroad, but tiri kuti chiko imimi vacho mainyanya useka imimi muchiri muri mugovernment makadzirwa makavarairwa nguva yenyu yasvika. Ende chizvi zvinonakidza ndechekuti munodzingwa 1-1 iwo paunokwashurwa uri 1 hauna simba ukwanise kumumukira because unenge uri 1 against vese nevamwe vako vachadzingwa futi vanogona kutokukwashurawo futi votanga kutokuseka, but mangwana wosara uchita se uchizodzingwa basa wega. So this is the situation iko zvinezvi. Tagwirei ari kuvhurirwa nzira baba. Hai mundokudzai munhu anganza kufinansa chinhu chacha mahara just for mahala achida kuwana chii. Vanonyatsopinda mupolitics machoka
vobva vachimontrola vozotanga kucontrola, then zvese zvichazouya kumberi. Ndingatoo madhirama, hapana pekuti munhu ayongoya uchingoti nekuti inini ndakazodai so, like inini pandakanyatsoona kuti chinhu ichi chiri kugadzirwa manichi. Pakauya that respond yedosia rachiwenga yaitaurwa naZiyambi yaiverengwa yaya pachinzi iwe kutaura kuti wakashandisa military kuzodidididi wakadidi plus une war credentials, hatisi kuramba wakaplaya role yako, but you have to know kuti vanhu vakawanda vakaplaya maroles including Tagwirei wacho iwo muri kuti he must be arrested, he must be chakati. That guy he played a big role pachinhu chacho, even pakuu yacho kuti inge ichibudirira. Saka nyarara nyaya idzodzo I was shocked. And nyaya dzekuu idzi dzinonetsa, like nhasi I did a video ndichi analyze. If you go on Nyaya version you will see that video. I think even on Kuli and mukanyatsotarisa munonorwana that video ndichitaura ndichiexplain chakaningirikina chakakonzeresa chichaita kuti coup yekuBenin isabudirire, ndichicompare nekuu yekwamudharageza chakatoti vanhu vaiti isabudirire that ningiri, because yayageza yange yatokuka kuti saka tobva tanodai so vanhu moendaira munosunga ningi achibudisa maningiri nake maaddresses esaya chakagara chagarirwa kudhara because vanhu vanga vasina trust in him. But the same scenario iyo iri ngodzoka because muZimbabwe hazva zvapera. Geza was trying to fight for his brothers and sisters vari muZANU-PF vakasara, his comrades and friends. I mean, yes, he was trying to fight for those, but vakamuignore. Akauya kuneve kwake ane moyo werudo kuti guys, let's do this. Vanhu ava vari kugadzira chakadai so vari kuda kugadzira dynasty ravo, let's fight. Tinodese vanhu vakatanga kuseka vakadza yowe toy soldier wazodai so iwewe. Nhasi chiri kwenyu, I'm telling you now kuti hakuna ari kuzosara ba mese zvenyu, especially team rare kuti makapinda positions emuZANU-PF madezi aya pachangobva coup because vamwenyu manga hotspot kubva kuna Mugabe. Munhu wese akabva una kwati kumashure kuko akabva nana Mugabe, basa riri kukuperera. And the likes of ana George Charamba ayo basa rinopera. Ndikaona vanhu vachitira kumugwinyisa, but iye deep down he knows kuti ini pandiri pakaoma apa, pandimire apa atoma one. Akuna the likes of ana Machakaire vanoti Machakaire because was that's why Machakaire is now doing zvese zvaakuita zveshe zvokuti akutoona kuti it's better kuti alright at least ndogadzirawo legacy inobatika inoonekera kuti zvanzi but paangari minister of youth akabatsira vanhu zvakati, aidedza vanhu kadai so akabatsirana nhengi, those even celebrity. That guy he is now marketing those guys ivo pavari vese ngoti enda mudhara makaita basa makazodai so, but pa fair japo chaipo even kune vamwe vanhu tuma resources certain resources vari kubviswa munzira. Imagine kuti nezuro vakagara vadedzera kuti akusisina munhu achanodonata mota muZANU-PF achidonata ega as an individual. Mota idzodzo dzinofanira kuzonoitwa hand over naMnangagwa. Saka for you to donate a car right now muZANU-PF you have to go ku state house unosiya mota yacho ikoko, ndo vanozoita hand over kune munhu wadonatera. Imi uyu Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV aichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.